Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Mudikana kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinodzoka neamwe mapost uchange uchingozvionera panapa paHadzirare uchange uchiwana nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Vadikani ndine video ravhara zipi Sabhuku vhara zipi VZ Sabhuku vhara zipi. Vazhinji vanomuziva munhu andotaura nezvake vanovaziva vavhara zipi. Chimwe chinhu chakakosha panapa this YouTube channel malikes enyu akakoshesa zvikuru. VZ Sabhuku vhara zipi vanga vachitenda kuZANU PF vachitenda President Mnangagwa kuti zvavandiitira zvakanaka vatengerwa GD6 brand nyuka. Chikoti congratulations kwavari. Mukaka urungwe munyu chakanaka congratulations kuna Sabhuku vhara zipi. Vadika ndokumbirota zvandofika comment section after wapedza kuona video ranchakusiya uchiona. Kana usati wasubscribe uri kudya manonoko panyaya dzema-updates panapa unomwawana nguva nenguva. Hatiregere kutsvaga manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, zvinhu zvechokwadi zvisina maside effect mukati. Don't need this video. Ndo zviri kuitika panapa ruzhinji rweZimbabwe. Now takumbotaura naSabhuku vhara zipi. Sabhuku muri sei? Yewo mwanangu. Inonzi chiko motikari yenyu? Inonzi ngatinge inonzi GD6 2.8. GD6. Ndo zvamanga makatarisira here kana kuti mimi manga makatarisira D4D? Zvinoitika ndezvekuti kana zvinhu zvichiwa navakuru zviya iwa ugone kutarisira unomirira. Handika anozvani achifamba neground ndikabva ipapo pasati toenda kusada kupaya ndikagaikira nasingina ngoroketi ngoroketi saka igone kuti palebho ine kozi donzoka zvisingazivana ndezvekuti mutungamiriri una vanhu pamoyo wakaita saDr. A.G. Mnangagwa vanenge vachiona nokupromota nokusapota arts industry. To empower an artist is to give him resources, kumupa zvikwanisiro zvinoita kuti vakwanise kuenda kubasa, vakwanise kuti vanenge vasina stress pavanenge basa ravo, social, economic, zvinoenhanisa productivity senyaya yemavillage business units etikutora pamusoro pezvavo. Kare taidhipenda nokuti vanhu vanovigirwa zvinhu namadhoni tichipenderera kana dhona rauya nechibhorani chokugwedza kuona mavillage business units auya napresident kubudikidza naDr. Temta Paul Tungwarara. Vari kuti tina chemberi dzedu tina vanhu vana machronic illnesses vanokwanisa ngavachigadzira industry vano village mavo close to their homes vasingachashandisi zvinogwadza zvokugweja zviva zvinoita mhasho chokwadi tingovhura mbombi kudai business rotodai market yatova available. So that way as a country nyika yedu iri agrodressed mashoko iwawo ndio tifanira kuti tikurudziro taurai nyaya yekwasha taurai nyaya yeclimate change iyi yatova mitigatory image ndiri kuwanza mbo pachitevetation. Ndinotenda mutungamiriri wenyika, ndinotenda musangano weZANU PF, ndinotenda Dr. Tungwarara netimu yavo nekutiona kwavaita mwari avaitire zvakanaka. Mafanzi angu ndiri kuti ndafarira sutu yamakapfeka. Aiwa mairumbi vasara nyasuku ndio vanondigadzirira. Aiwa tinotenda VZ. Thank you.